Right, azvina kumira zvakanaka muri yeZimbabwe. Paita pandemic pajoza pamuzanzi panapa nenyaya ya Wycliffe Chivayo ari kupinza vanhu busy panapa zvikafamba mushe mafambira zvoda kuita kana kuti vakangomujuma Ramaposa apa unonzwa kuti adzingwa basa because musimani ari kucomplaina panapa ane mafacts ake anyora ende ari kuda kutonzwisisawo kuti ko uyu wamunoti Chivayo uyu mambo mowana kupi. Who is Wycliffe Chivayo? I've sent a letter to Cyril Ramaposa asking him to clarify his relationship with this corrupt crony capitalist who is a person of interest in South Africa. My question to Mr. Ramaposa: what is the nature and context of your interaction with Mr. Chivayo as depicted in the circulated footage? When did the meeting take place? And was it an official engagement, a private meeting, or a social encounter? Are there any official records, declarations, or disclosures relating to this interaction? How does this engagement align with prior public statements made by your office regarding your acknowledged or relationship with Mr. Chivayo? We have an immigration crisis in South Africa because of ZANU-PF leadership in Zimbabwe and the Frelimo leadership in Mozambique. To deal with immigration challenges which cost South Africa billions in service delivery, we must deal with the root causes, ZANU-PF and Frelimo. We can not in any way as South Africa associate with or assist ZANU-PF to stay in power by illegitimate means. We cannot support term extensions and dictatorships. It is time to cut all ties with ZANU-PF and its dodgy businessmen. Pakadzvanywa munhu this time ndokutaurira kuti zvinhu zviri kutaurika pakazvi ma1 zvinhu zvinenge zviri mumanhingiriki navo munonzi mumatsamba avo zvavanenge vachinhingirikina amen yatitoshaya kuti zvinopera sei pane timu racho irori because zvinenge zvaitika ndezvekuti uyu anenge angofungira kuti nyaya yake iri kuperera alright pane ana ambuya vake vaya vekuti anga achingoita zvaanoda navo handiti mazvaunobva angoti aime ndezvenyu zvina kutokusungisai ndakutokupinzai bhizi ndakutokudai so saka ana ambuya vaya pavo vakatosakura vakazunza and the next thing chakutoitika Chivayo ari panguva yakaoma izvezvi handiti because ari kunzi is a person of interest in South Africa but at the same time Ramaposa ndiye apa nguva yakatoomesesa manje because ari kuda kunzwisiswa nzi ko imwe meeting yacho yakaitika iyi makaiita rini even though ana Chivayo kuti aiwa zvinhu izvi kaizvi zvinhu zvakacirculated it was in AI but foto reAI ringabva ratosvika pakutozunzira kuti varatosungisa munhu at the end of the day robva ratogadzirwa ndo nyaya dzimwe dziri kudetsa panapo ndokutaurirai unoziva kuti nyaya idzi ndodzifarira chinhu one because in parliament inyaya dzekuti dzinenge dzatozara so pane nyaya iyi matauriro ari kuitwa iyi itsamba iyi iri kunzi zvoni His Excellency President Cyril Ramaposa Dear Mr. President, request for clarity regarding recent publication, circulated footage and your engagement with Mr. Wycliffe Chivayo. I write to you in my capacity as a public representative and in the interests of transparent and public trust in the office of the president. A video recently been circulated in the public domain appearing to show you in a private informal engagement with Mr. Wycliffe Chivayo. This has understandably raised serious questions in the public discourse, particularly given prior public statements attributed to you in which you indicated that you did not know or have acknowledged of Mr. Chivayo. The emergence of this footage has therefore created an
apparent inconsistency that warrants clear and direct explanation to South African Republic. In addition, the video has been widely interpreted by observers as being used by Mr. Chivayo in a manner that could be construed as leveraging proximity to the highest office in the land in relation to his own legal and business controversies, including matters that are reported under investigations or before the courts. These perceptions have been potentially to erode confidence in the integrity and impartiality of the presidents. It is precisely because of the gravity of these implications that clarify from your office is essential. Accordingly, I respectfully request that you provide answers to the following. What is the nature and context of your interaction with Mr. Chivayo as depicted in the circulated footage? When did this meeting take place, and was it an official engagement, a private meeting, or a social encounter? Are there any official records, declarations, or disclosures relating to the interactions? How does this engagement align with prior public statements made by your office regarding your acknowledge or relationship with Mr. Chivayo? Ndo nyaya yanga iri panapa iri kutaurwa na Mr. Musimaimane vachikuduburana zvisingaiti na Mr. Ramaposa pamuzanzi panapa pari kupisa weduwe. Handisi kuziva kuti inopera sei kuti Chivayo ari kuziva kuti avhurira munhu hombe izveso, because nyaya idzodzi unoziva kuti pane nyaya dzakadzingirwa nokuita sana Mbeki vave kunzi president ngiriki Thabo Mbeki, president Thabo Mbeki kwangonzi Thabo Mbeki amene anzi aita sei amene kwaenda bva atonzi atodzingwa atori kwaari. Saka nyaya dzakaita seidzodzi manje dzingori simple so dzinotanga dzingori fun. Mukadzi waChivayo namai vacho whatever zvavari kuaccuswa of zvacho izvozvo zvavangari kunzi vasungisirwa zvacho izvozvo vatovhura hombe kutoti vari kufunga kuti idiki zvavo, because inyaya yekuti inongonzi alright abhozvo zvadai so. One chichaitika ndechekuti uyo achatanga kupinzwa bhizu kwavo ikoko kwatoti aiwa mafoto atobuda kudhara. Ramaposa anza tinzwapo chisati cha backfire kuna Wicknell, because una Wicknell chinoona backfire yacho but chinoti nonokei nekuti kusaidi kwake kwaari kokoko even team raari kutamba naro ayo akajoina zvigura akajoina magandanga vanongoita zvese ngoti chero zvamafunga alright ndizvozvo. Like pane last time zvakamboitika umwe akabulikisirwa ngirikinake phone call achitikumbira muriwo kune mukadzi womunhu and zvakatorova zvakadaro zvakabva ngoti alright ndakutoresign alright vatonzi aiwa aurezainire zvozvo dzoka pabasa ukuzviona. Saka Ramaposa mahwana anenge akatotangidza izvozvo amene zvinopera sei zvinyaya izvozvi but pamahwana ake kana akuchitangidza manje kuna vanhu vanenge achilinganawo zoti ko imi munotilingisana vafana ava vanozongotorwa mafoni vakadzi apa zvinhu zvese vakadzi ende munhu wacho futi ari kunzi iwo vaningina vakadzi vakalinganawo kudhara vakabva vatokurumidza kuvhura hombe vakati hatisati takamboningirikina shoti footage yake ikazotorwa sei pamwe meno ndo murudo macho here kana kuti ndo muchi kurwa kuti vakadza maybe mafaira vatonawo hobho akawanda. But the funny thing manje papanzi aiwa vatora akabva vagadzira neAI foto racho, kana ingogadzirwa neAI yafanira kungokondemwa sei ringori footage yeAI zvotongovharana zvakadaro. Patononza aiwa vagadzira nigirikina vachinosvibisa zita rauyu uku kwacho vachatotanga kamatches just kaspark kemoto kadikidiki kana kuti tsara ndobva katobatira uku vanenge vagara vakatotsamwa kudhara chingofanana nechigubhu chepetrol changa chichishekwa. Saka kana chakuzodzoka yakubackfire ichabackfire zvavo yakudzoka kune mukomana mukobvu futi ari kunziwo anoita mbiri kunzi akabata masystems akacapture akashibata kuti dzvi ari kuita zvaanoda ari kuita kuvhaira nestate capture yake ari kunzi akaita ipapa. Saka nyaya dzacho hadzisi kupera zvekumhanya and hakusi kuzojika rinopisa, but without wasting much of your time toziva kuti togona kudziswerera tikatoswera tichingotaura kutaura zvinotaurwa hazvipere. Regedzai ndebva ndangoshandisa mukana uno kuzivisa every Zimbabwean ari munyika yeSouth Africa ine ari kudawo kuregisterwa company ovavhurwa FNB business account usina work permit kana study permit. Mazuva zvaizi pane company inonzi Education Research inotungamirirwa nana Mukoma Owen. Idzi ndidzo shasha vanokwanisa kukurejistera company iwo zvamanje vakuvhurira FNB business account. Saka tiri kuti no work permit no problem, because Education Research is the solution. Garai mavabata pane namba dzavo dziri kushowa pascreen mobva mangoitirwa zvinhu zvenyu zvotanga kuita sei kutokufambira ipapa. Musazoti handina kukuudza ipapa nditi garai mabata Mukoma Owen muitirwe zvinhu zvinofamba.